Vana Holy10 vanotozviziva kuti kune mudhara weanorova hip hop kwete zvekuseka zviya. Ndinodambura. Saka apa ndiri kugadzira EP wokoyo. Mukaongorora chero nziyo yakanzi gore yakabuda manje yehip hop yakanzi gore ndofunga munoiziva mese yaita mbiri. Isungura yatiri kutobirwa nevakomana vaya vachisatu mabhezi twavo twe-hip hop. Okay, Koma Amuli, can you explain to our viewers watching your music journey? How has it been like? Baba makatanga, takatanga kuona izvimwe sounds. Maybe if you can explain your journey mu music industry, zvakatanga sei? And why did you choose kuita zvemimanzi? Okay. Inini ndandiri munhu akanga ari kuchechi. I was just a person in the local church band ndichingodzidzirawo guitars and all that. And then nekufamba kwenguva I was a good player because it's like all those friends and relatives vanga vari muchechi imomo were supporting me tichipiwa magitari china nawo kumba. And then I was carried away with this music. I loved music more than anything else. Then when I went to school, ndakazinge ndichingoenda hangu kuchikoro but pfungwa zhinji dzanga dziri pakuimba. Until then when ndakupedza form 4 ndibva ndazopindawo some other bands like Zigzag vakandifarirawo. From then ndo pandakasangana nethis Emmanuel Nkomo who then took me to Shavane where I went there kushavane ndikanzi no, this guy ngatimupinzei basa. When I was there ndopandakazopindawo basa. Then I started my solo career. My solo career vana vamatuka zvichiva zvakadero so until to date. Ndingangoti we've found a challenge during that piracy stage when we were selling our units during the time yataiteng summer CDs. It was okay, but then just before COVID 2013 14 15 somewhere there we were affected by piracy. And then 2020 2021 it was COVID. Then now we are quite happy. There's Vana YouTube, Facebook and everything, and we can see that we are lagging behind as artists. These socialites have been smart enough to overtake us. They are reaping, they are making more money. They are now making money anyway, yet the artists are lagging behind. Most of my other fellow artists are not making much with this social media, but we are supposed to be marketing our music and whatever shows, whatever content we have. So I'm just saying it was only tough during that period piracy and COVID-19. But as for now, I think we are catching up. I'm sure, as you can see me, I've got a new album which is on the market right now. I was surprised. I only had an account for just a few days. It garnered more than 1,000 subscribers. YouTube account. Right now it is about 1.8, and the song was playing. The views were just around over 30k within 2-3 days. So it's doing very well. What I can see is we've got more fans out there, but it's only that we are not being found there in the social media platforms as artists. Tukungwana ma socialites vanenge vachita zvavari kuita, yet isusu ma artists tine basa rekuti tirambe tichienda mberi. I'm sure I can say this is my journey as a musician. Okay, ndamunzwa muchitsanangura nyaya yekuti makashanda neZigzag band, and you also mentioned somebody by the name Emmanuel Nkomo. Imimi chakazoita kuti mubve kuZigzag band, maybe for the purpose of what you mentioned on your journey as an artist. Kana kuti makafunga here kuti muda kuita musambo wenyu uri different from zvanga madzidza muri kuZigzag band? Actually takaita uyu sorry
takaita nyaya yekuti when we went to Shavane ndo patakabva tanzi pindai basa. Patapa basa paya pakaita matambudziko between Emmanuel Nkomo and management. Andizozivi kuti chii chakanyatsa kuitika kusvika Emmanuel Nkomo vazobuda basa vakaenda, ndikazonzwa kuti vava kuBotswana. And when I was there ndakabva ndangosara CSO vamwe vainzi community service officer vavakatama vangondifarirawo vakati hamfana mukaradhiyo marovero anoitaka ndoda kuti atungamirire band ndokupinda pandakaitawo. From there I was doing my projects ndiri kuzvishavana kusvika ndizosvika pandiri nhasi. Okay. Interaction yenyu necommunity muimbi anozikanwa. I used to watch a lot of videos dzenyu dzaibuda national television. How was your interaction with the community munzvimbo yamaigara nekwamaifamba vanhu vaikutambira yose saartist? Inini ndakazongoitawo rombo rakanaka ndikabva ndangoti ndichipindawo ndikabva ndaimbawo kanziyo kakakurumbirirawo matuka kaka neruvara rwangu rwakaitawo sekuti amukaradhi kudai. So I think everyone else aingokurumiridza kundiidentify, ndiuya. Saka I think ndiri munhu akanga achi major kana kuti akanga achiinteracta more easily than any other artist because I was easily identified by the fans. Whatever town yandaienda kana place ndaitogara ndatowana nzvimbo yangu yatogadzirwa kare kuti mirai mukaradhi ari kuuya, mirai mukaradhi ari kuuya, mirai mukaradhi ari kuuya. Kukava kumusha kana kutauni kana kupi mukaradhi aitowana pekupinda. Nechikonzero chokuti ruvara rwangu nemaimbiro andaiita zvaingoita kuti ndingoitawo rupawo rwangu ndega. Saka I think interaction with the it was I can say it was easier and even much better now just because we are having this social media. I can interact more. Yes. But tichiwerenga mune mamwe mapepa nawo paine pakambobuda mashoko ekuti vaamuri vambomira zvekuimba. Ndapi madambudziko amakanga masangana nawo? Aiwa, ndinambomira zvekuimba ini, asi kuti zvoni ndakangobudisawo imwe picture yangu paFacebook ndakapfekawo zvechivanhu nekuti muchinda akanga achida kundiita video panguva iyoyo akati ngatipfekei zvechivanhu, ndobva ndapfeka akanditora picture ndarikanda pasocial media paya ndobva rangonyorwa pazasi apa kuti godobori Amuli. Vanhu vazhinji vakandanga kuti godobori ndikati asi ina ndisi godobori ini, godobori wachona ina ndisi godobori. Vamwe vakutonyora kuti anzi atomboti toda kutombomira kuimba ndomboita zveching'anga. Ina ndambogara ndambodero ini kana asi kuti kwakazongoita covid chete tikazotanga kuimbawo tese after covid. Chero mukatarisa vamwe vaimbi vakazongotangawo after covid. Handinambomira ini. Tichitarisa zvekare mune pamaka interviewa imimi na DJ Holy10 muri kuStar FM mukaratidza sekunge mune kuda kupinda mudhanzo kwamuchaita pama projects enyu ekumberi, zvakamira sei? Hongu pari zvino totogadzira EP rehip hop nokuti kana mukatotarisa chero masongs ari kurira evakomana vari kuita mbiri mukaongorora chero nziyo yakanzi gore yakabuda manje yehip hop yakanzi gore ndofunga munoiziva mese yaita mbiri. Isungura yatiri kutobirwa nevakomana vaya vachisatu mabhesi twavo twehip hop. Ndiri kutogadzira EP rehip hop chero mukatarisa simudhanso isungura yatiri kutobirwa nevakomana vachigadzira nemushini, asi stage chingodai hedu kuti tingoramba tiri kwedu kutwaini ikoko tofanira kufambidzanawo nenguva. Hongu at this point in time toda kuti tingotaridzawo inini wose munhu anoda kutaridzawo vamwe vangu vese kuti zvinoita, nokuti ndakamboita imwe hip hop ikaita zvakanaka ndofunga munoiziva, ndikaita futi simudhanso ikaita futi zvakanaka, tikaita maviews akanaka kusvika vamutarisi vazoti this guy is going to be the next king of hip hop vasati vauya vana Holy10.
Saka kana tichitozviongorora vana Holy10 vanotozviziva kuti kune mudhara weanorova hip hop kwete zvekuseka zviya. Ndinodambura. Saka apa ndiri kugadzira EP wokoyo. Anditi ndiri kutouya ipapa pandiri kuuya. Iri resungura isiyana naro iri toziva mageto youth hamusi kurifarira asi madhara ari kurifarira. Ndiri kuuya ipapa pa hip hop ipapa pa EP. Yes. Ndiri kurova after that topinda hedu muzimudhanzo. Actually I've got another zimudhanzo yandakaita recently nana tima kwikwi namwe ngomana ndiani junior PC ratakaita recently ndofunga munowaziva komana just about 3 days ago. Saka that track iro ndiri kurikanda mucharinzwa. Saka muri kutarisira kubuditsa nziyo dzehip hop zvari vatsigiri venyu vangatarisire kudziwana zvari. Tikambopa mukana stupendous yabuda svondo rapera toda kuti tipe mukana kana kusvika at least end of February ndokubudisira hip hop EP. All is set. Takatomirira. Ndine mwana wangu first born anoproducer ndiye anoditsira hip hop anotomboitira vana volts. Saka ndiye anoita hip hop akatomira akatoti mudhara uyai. Ndikutoda kuti unotikisa izvizvi. Saka ndoda ngoti tingopa hedu kamukana tisazoita kuti maprojects anetsana ari edu. Alright, so where do you get your inspiration from? Kuti pamunotanga kunyora nziyo baba. Inspiration inobva pa zvinhu zvamunosangana nazvo munofunga kuti nhasi da kuita hip hop mangwana da kuita sungura. Okay. Ndinoti nini kana ndichiteerera taurire vanhu from the comment section as well as from tsvakiridzo yatinoita tichinzwa kuti vanhu vari kuti chinyi. I could feel we could not leave these sungura fans hanging vachiti wakarelisa kudhara hauchagoni wapera. Inini mashoko ayo kunzi apera nditoafaririni because unoti ndapera sei ndozokutaridza manje kuti handina kupera sezvandakaita izvozvizvi. Handiti tapedza nemi tochienda kune ava vehip hop pavanoti unokundwa nanhenge toda unopedza navo futi. Hanimaona ava vekuti ndapera havachina mashoko tapedza navo hatina kupera izvi zviri apa izvi. Handiti toda vanoti kwai tokundwa nanhingi toda kunovataridza futi kuti hatikundwi. Hanimaona inyaya yekuti vanhu vanenge vachingotaura zvavanotaura asi tinenge zokupinduraiwo nguva ichifamba. Alright, tochuya zvekare munyaya dzeraramo tichitarisa isusu welfare yevaimbi semimaartist kudai so tirikuona kune vamwe vaimbi vari kuzoti pavanenge vakunoti kure ipaipai anenge akunzi tiri kumutsvagirawo mari yekuti aende kuchipatara adai asina project yaakatangawo panguva yaakanga achiita masales akati saka imisa artist achiri kutemwa dzinobva ropa achiri kubudisa mahit songs mune here maprojects amuri kuita kuitira kuti career yenyu irambe ichienderera mberi financially murambe muri stable? Hongu izvozvo ndo zvatakangwarira nechikonzero chokuti mukukura umu unenge uchikurawo simba rinenge richipera uyezve unenge uchionawo kuti regai ndimbozorora yatinoti retirement. Saka you have got to safeguard kuzova nedambudziko kumberi rekuti wewe wakuzoshaya chakati aiwa hazifani kuzodaro. Hongu handizogoni kuzongoitawo zvese semunhu wenyamawo asi tinoedza nepatinogona napo kuti at least wo zvinge zvakarongeka kunyanya pekugara pevana. Kana nyangwe ndikaona pekugara chero iwo katizoni pekugara pachona pakashoreka hapadhuri asi ndinapo zviri nani pane kuti ndinzi ndazoshaya pekugara. Hongu motikari tinogona kufamba nadzo chero tikadzichinja dzakawanda sei asi musi wokuti we unoenda wasiya vana vako haungavasiyi vari mumotikari ka haina zvainobetsera motikari chifambiso. Saka tinototarisira pekugara kunyanyanyanya ndo pandokurudzira vamwe vangu kuti kana uri muimbi chero kuya kunonzi kwai uyai mutore masitenzi kana kuti uyai muone chairman ningi kana kuti uyai mudini uyai munyorese kana kuti uyai mudini usashayikwa ipapo nechikonzero chokuti ndo paunenge uchitsvaga pekugara. Kana wazongopa vana wagadzira vana vako musokoma kwezvinhu unotsvaka upfu uri mumba mako pane kuti unonzi azodzingwa akandirwa panze kana kuti ashayiwa mari yekurapiwa. Aiwa kana uri mumba mako mari ikashayikwa yekurapiwa zviri nani
nemusi wekuti vanhu tinouya tichienda kunokuona pamba pako paya kuti aiva vari pano mari ndiri kushayikwa toisawo yedu mari handiti kwete kuti anzi kwanzi nepekugara pari kushayikwa sezviri kushayikwa havasi kutozikamwa vatozotakurawo kanodima well wishers zvinotinyadzisa isu sevaimbi ngatichangamukei tibve kunyanyanyanya munyaya yemadrugs nekuda kufamba nemotikari stereka zvinazvo zvokubatsira unofamba nemotikari asi usina pekugara zvinokubatsirei wongu artist anofanira kuita chiremerera chiremerera cheiko naye vakomana iwo usina pekugara ukarema uri mumotikari mako wakawanda mukona imo mochita kutumira vanhu kuti enda unodidanira nhingi enda unodi zvinopera rimwe zuva nemusi wekuti nziyo dzacho dzinodzikira kana dzadzikira uchatumani unochabuda mumota muya tosangana newo futi mukombi muya takuona mukombi uchati kuti ndini uyaituma vanhu ndiri mumota yakavharika ine matinti here ane mazviona saka zvinoda kuti vanhu tive nemuono wakadero ndinotenda nemubvunzo wakanaka kudaro tiri ipapo zvekare tine vaimbi vakawanda vatinonzwa vachinzi vakazobirwa nemapromota anenge achigadzira mashow imi semuimbi makambosangana nedambudziko rakadaro here uye zvekare kana makambosangana naro dambudziko iroro makarigadzirisa sei zviri paviri nemusha kuti kana tichiti maevents aya yatinoti event management for a promoter to organize an event for an artist it takes two parties to agree on something. Unfortunately, if something happens on the way, someone will be seen a breach a contract. For example, inini ndapo mari dzangu inini ndazobatanidza vanhu vangu ndikabatanidza chichi ndikazokeya zvinhu zvangu probably kunotora pay system nekudai so ndanonoka dzasvika kumapasi 7-8 manheru handisati ndasvika kuvenue maybe ndosvika kuvenue very late at around 11 kana 12 dzeusiku handiti ndasvika paya the promoter will start saying Mr. Amuli, look manonoka kusvika ndandichitarisira kuti mari yangu inodzoka dai mamakasira kusvika right. When you perform there on the way probably anga asara nebalance yako of so much money wakuridza paya uchiridza paya just around 4-5 am iwo maybe uri pastage the promoter disappears, he vanishes from the venue. Iwo wakusara nevanhu vako muripo paya makushupika kuti mukwanise kudzokera kupi kwamunobva kana kuti muende mberi kwamunoenda phone yake iri off. Eventually you cannot report a case at that moment mukawana remedy you won't, maybe after the court. Saka it is a number of days. It's unfortunate watotizwa and mazona. Saka it is the relationship between two, the promoter and the artist. Saka kazhinji kashona someone will be found at fault. It's either the artist kana kuti the promoter, depending on the situation yacho kuti zvamira sei. Saka maproblems wayo tinosangana nawo nemusi kuti mufield matiri mune izvozvo. Umwe promoter anogona kuona kuti weather yandivhiringa ndachifunga kuti ndichaita mari but kwanaya Amuli mari yaari kudai zvingaiti ani mazvona mugona kutonetsana ipapo kana kuti kusatowirirana. Dzimwe dzenguva otoguma haachakupi mari iya kana kuti otokutiza kana kuti haachakupi in just in general. Munongoziva mutemo yemunyika medu munomu hapana paningangoti tikanetsana nemunhu izvo zvindotoenda kunomangana kupolisi tototi hanzi pane anenge asungwa. Zvinotonetsa nemusi wekuti ichi chibvumiranoka hapana abira munhu mamakabvumirana asi you are short changing each other. So by then mutemo unogona kuti nyoresai yenyu zvamunonyoresa tozosangana kukoti. Hazvisi zvinhu zvinokubatsira zuva iroro, zvinokubatsira rimwe zuva kuda kamazobva kukoti hani mazvona. Saka dzimwe dzenguva kunetsana kwamapromoters kazhinji kachona maartist zvinova kutongwara akuti ndipe mari yose ndisandasimuka. Apo mari yose dzimwe dzenguva ndiye achanonoka futi kushow. Handivazvona mapromota ofamba achitaurirana kuti makapa Amuli mari ano hauyi kana kuti ndakazopa nhingi akanonoka kuuya. Handiti promoter waya the same promoter umwe kana kuti umwe vaya mapromoters vakutodiscussa kuti aiwa ina ndipi munhu mari asati asvika ini. Handimazvona. Saka itagofo tiri kudhonzerana asi tiri muindustry imwe chete. Handimupi mari. Umwe akazonditi soko kwachiva kakanditi ndipi munhu mari asati asvika ende for sure ndakatonosvika asina kundipa mari.
ndikatozokeya nenzira yangu kuti ndisvike ikoko. Ndichitosvika ipapo pandakasvika ndichitowana chitoverenga mari yangu yakakwana. Saka ita kufo. Anomazviona. Ndamapi matano amuri kutora emise muimbi wesungura kuti nziyo dzenyu dziende international. Muwe international artist. Tine international artist akaita sana Tuku, ana Thomas Mapfumo. Imisa wa gift Amuri nechikwata chenyu. Ndapi matano amuri kutora kuti muendewo international uye zvekare mune here mashow amakaronga kuti muchange muchiendawo munoita kunze kwenyika, muchiendawo kuna UK, muchiendawo kuna Zambia, DRC, France, kupi nekupi. Hongu. Ndinotenda chaizvo. Tiri kuedza nepatinogona napo. Recently mukatarisa damba refuro rakanzi Stupendous takaintroduce mbira. Nokuti toziva kuti mbira it's an instrument which is highly recognized kunze kwenyika. Tiri kuda kuti tiite musambo wedu wesungura usanyanya kuramba uri paya pekare. Toda kupfupisa unge uchinge masongs ari mapfupi. Toda kuti zvetiuise some drum beat rinenge rakatisiyana nerakajairika. Toisa kana kuhip hop asi kumusambo nemagitari zvose hatisi kuchinja. Tiri kuchinja mari 0 chete. Toisa kana hip hop or something zvinoita kuti ndo pandiri kuzoisa pa hip hop paya muchazonzwa kuti pane kasungura karipo ipapo. Hanomazviona. Saka tiri kuda kuedza kuvandudza kuitira kuti tikwanise kunge tichiita kuti isusu zvitambirike kune vechidiki. Nokuti market yedu isusu iri kuramba ichidzoka kuno kuvanhu vakuru. Zvichireva kuti vanhu vakuru vari kushomeka. Saka isusu tikada kuramba tichiwedzera tichienda kuvanhu vechidiki, market yedu yesungura inogona kutambirika nokuti iyo sungura yacho inotodiwa nevanhu vechidiki but vanozokakavadzana nemi pakuti mimi munozoita muitiro wechikare kare. Vanoda kuti muite chizvino zvino. Ndo chatiri kuda kuti tivandudze isusu. Tikaisa ka hip hop mukati, I'm sure sungura yaya muchazonzwa yakusounda zviri different. Uyezve ikapfupika zvinokonzeresa kuti munhu anga achiti next song achitapirirwa nemavara. Zvinogona kudi kufambisa futi musambo uya woendawo futi pa next level. Kunze kwenyika tinotarisira kuti gore rino tichabuda. Ndandine makuhwa ekuti maybe kuna na April kana kuti ameno ipapa pakuti satasvika June tiri kuenda ku UK. Asi muno mu region, mu African region takara tosingobuda hazvangofana kuti tikuenda kukadoma because we go everywhere. Mozambique, South Africa, Zambia kwese tetiriko. Asi kazhinji kachona hatizoisiwo yedu pamedia nemusi yakuti dzimwe dzenguva tiri vanhu vanga vachizviita kumasuro before COVID but as for now sezvo taa vanhu vaakudhila nesocial media every move muchainzwa. Tichange tichikuudza kuti nhasi tiri kuMozambique, mangwana tiri kuZambia, mangwana tiri kuBotswana. Muno muregion munomu musatya. Iye zvino tikatarisa pa YouTube pedu tiri kutoona kutoti the most viewers dzedu dziri kubva kuSouth Africa ndo dzine about 38%. The second viewers dziri kubva kuMozambique ndo dzine about 27%, kuchitevera Zimbabwe 22%. Saka tiri kutotaridza kutoti kunze uku takatobata kutodarika muno. Mukoma Amuli, mukafananidza madamba refu amaburitsa, tingati nemamwe madamba refu amakaburitsa kumashure, kubva pana wamatuka, koita imwe yaitaura nezvanzi pamasvingo. Masvingo. Muchizosvika padamba refu ramaburitsa mugore rineri mumwaka uno. Pane musiyano here kana kuti ramunofevha kuti hai ndakanyatsoriirova dapura unanzva ndiripo? Iri razopisa manje iri rataitaiko zvino iri ndiri kunzwa sokuti pamwe maonero angu asi vana masvingo vaya ndakandamiramirawo futi ndinorifarira kungoti chete munhu kana une vanawo haungazotiwo uyu mwana uyu akadai unenge uchiona kuti ungazopa njeri dzakaipa kune vanoteerera. Ndingangoti vese ese zvavo mauyu ndinoafarira. Masvingo it was equally good. Vana vamatuka equally good. Iri randaitawo at the moment ndichiri kurifarira ndisingazozivo in comparison nekufamba kwenguva tichizoonawo namba yarinoattracta kuti rinoattracta vanhu vakawanda zvakadini. Kana ndikaonawo richiattractawo vashoma then ndozogona kureta kuti ndikuudzei kuti rakundwa namasvingo kana kuti rakundwa nanawo matuka.
ndazva muri kumenshina nyaya yehip hop yekuintroducer hip hop yakasangana nemusambo wesungura hongo muchiti maybe zvinogona kuisa imwe identity kune vamwe vanhu vachateerera music zvinozokwanisa here because tikatarisa musambo wehip hop vanenge vachiita vanozoda kuita inonzi hip hop culture nezera renyu munogona here kuzozvibhalansisa major yacho yavanotaura kuti hip hop culture kana kuti mune makurisa tsika dzedu dzechivanhu muchidzidzisa kumusambo wehip hop. I think hip hop culture yavanobvira ka ndiyo yatinongoona ka nekuti tinogara navo kavanava dai kwakuchinzi vanogara kure nesu tichiti hatiizive tinotoiziva iyo yavanoti majizi wati vachidripa vachidai so handisingazofambiwo muroti ndakadripa weni hazvigoni kudaro asi kutiwo maybe pavhidhio ndogona ngodripa just to resemble the culture paart yacho chete not the normal lifestyle yangu handizogona kudaro asi ndinotoiziva ndotogara navo mumba majizi tinogara nawo isu mumba majizi ehip hop nemapfekero zvinevaitiro nematauriro nechinyi zvese tinogara navo nezvinoridziwa totoziva everyday mumusoro medu munomu handisi muno hip hop chete because ndiri mudhara asi mukufamba chaipo ndiri muno hip hop because inorira everyday musoro mangu nekuda kwevana vatakazvara zvekutoti papapa tikambokuti mukoma gift amuli wamboti kambichana chete K pop haiwa handizogona kudaro manje because ndikadaro ka ndendavhiringa vakomana vanibva vatarisa kuti wozoda kufamba sei. Right mukoma amuli mune here muimbi mune shwiro kuti dai ndaita kolabo naye kana kuti makolabo muri kutarisira kuti muchaita pama-projects anotevera? Okay, inini ndinonyatsa kuona muimbi anonzi Alec Macheso kana kuri kusungura because apa takutaura magenres kana kuri kusungura ndinoona sokuti Alec Macheso anondiitira ndiye watoti mudhara wedu munhu ari consistent for all these years he has pulled atotaridza ega kuti munhu mukuru although tizotauzana pasi apa sekuti unenge uri muimbi une shungu dzako dzaunenge uchiita asi hatizvitarisi tinotarisa chikurukuru chaanotiitira anotiinspire anotidini I think he is one of the persons andoda kuita collaboration naye kana kuri kusungura then tobva ikoko toenda kune mamwe magenres vanhu vakaita sana Japreza is also doing very well munhu wekuti ndinoda kuita collaboration naye vana Winky D they are also doing very well kana vamwe vese ivo vakomana vechidiki vana Freeman vanani Killer T and them vakawanda vese vana Secolors vakawanda vese ndingangoti vese ndoda kuita ma-collaborations navo nokuti hapana pandinoridza umwe ndichishaya zvinondinakidza umwe noumwe ane manakidziro anondiita nguva dzese hani mazoona asi kuti mumusic industry yedu yemuZimbabwe vanhu vane kana ndikasatadza kusvikira Killer T umwe munhu anogona kutofambisa achitaura makuwa ekuti unomona Amuli hatokufariri uya zvikadi amene kuti kaunhu kakaita sei kanofamba muvanhu mamwe mafanzi chaivo vanotogadzira debate rakatokura pamusoro pevaimbi vasina kana mbugara vaonana ndofunga inyaya dzekuti vanoda kuti ndingakunde umwe here I don't know vanongoita kamwe kaunhu so kanongokonzeresa kuti unogona kuona kuti ndinganotozoguma achikweshirana ningi for no apparent reason yet the numbers kana takutarisa iko chizvino chedu manje takutarisa technology mamirira yaita manumbers amacheso aya nemanumbers aAmuli anovaka chimwe chinhu chakakura chinotowedzera vanhu vaya kuti vaende mberi manumbers aKiller T nemanumbers aAmuli aya anowedzera futi saka zvikutora kutoti technology yedu haichatenderi kuti ndingandiiti naye unokona nei kuita naye uchida manumbers ani mapaona saka kanongova kaunhu kemuZimbabwe it's only Zimbabwe vamwe kwese kunana Nigeria uko ukatarisa vana Omale izvezvizvi vakaita ma-collaborations nevanhu vazhinji anyone ari ikoko yose saka isusu tisati taenda internationally tombogadzira unhu hwedu hwokuti titry kuita ma-collaborations with all these artists apa paalbum iri ndakaita naWindy President of which ndowezim dancehall but ndakamuisa pasong yesungura ndikatomuti mufana wangu ka ndoda kuti uimbe sungura iwewe zvisajairika nemuswa yekuti uri kuzikamwa uchiti boss of the road
uchiita kwako kuzimdanzo chimbouya kusungura kwako utimbonzwawo boss of the road kana kuti mawindi pamushikashika kupi kusungura akazviita ngati others kutu saka iniwo ndichaendawo futi ndichinoitawo zvakadaro tichisangana nevaimbi vakasiyana siyana apa takutaura manumbers Alright, maybe takusarira maybe interview yedu shoko ramunoda kusiyira kumafans enyu gift Amuli nderipi? Shoko randoda kusiyira kumafans edu emuZimbabwe and world over ndeyekuti musaneta kuti supporta kunyanyanyanya ipo paya panonzi kwanzi followers subscribers vamwe ndivo zviya likes zvichienda zvakadero ivo vaya vanhu vaya ndo imi manje munofanira kunge muchiita basa iroro nemuziva kuti ndo richaita kuti tirambe tichishanda nesimba tichikupai zvinyuwani. Mukarekedza kudaro masvika pambozharunhare rwenyu zvichakonzeresa kuti nini ndichange ndichingoshanda basa ndisina kugohora ndinowana ende ndikayera ndashaya kugohora ndinowana handiwane simba. Saka tokumbirawo mutibatsirewo nepamunogona napo. Tinoziva kuti pamwe pacho upenyu hunenge hwakaoma asi titarisewo sevanhu vanokutandadzai because isusu pachezvedu isusu tinotori mushonga mukuru tinotonzi kwanzi tirive inonzi brain service tinorapa pfungwa dzevanhu. Uchifamba paya kana nepaugere kana nepaunorwara paya ucharidza imwe nziyo umwe muimbi ichikukwanisa kuti ikusunungure munjere dzako idzi. Saka isusu ibasa redu rebrain service asi rinoda kunge muchitisumudzirawo imi muchitibatsira muchitisapota. Tinotenda nerutsigiro rwenyu rwamatipawo kusvika parinhasi murambe makadaro. Tinotenda. Mafans enyu angakubatai pakuti Facebook yenyu yakanzi chii Twitter yendo then kana mune WhatsApp group akanzi kudi YouTube channel angu ese munongoenda gift Amuli chete hapana chinochinja gift Amuli angu ese hayo hapana. Varipo vamwe vaida kugadzira zvima account zvavo zvekunyepa but munozongona pamberi pamwe pacho ndoisa official. Maybe ndichikudzorera kumashure asita kupindira zvinadzwa mukutaura nyaya yego tingati mune mamwe here zvimwe zvitoro zvepadande mutande kana kuti paintaneti zvamakavhura zvinowanikwa maalbum enyu kuitira pavanhu vanoda kutenga vachistreama maalbums iwani munogona kuvataurira zvekare masocial platforms kana kuti hamuri kutengesera maalbums enyu? Okay, so far tingangoti isusu tinowanika paYouTube tingangoti YouTube ndo yatakatanga kuita